tarisaka kuno endai kumberi mberi famba shamari yahane wakutsika kutangu munhu abatwa makumbo muri pai boys mukuonere kwatiri kubuda tiri kudomboshava dombo revashava tiri pasi pematombo tiri mumacaves macaves acho akawandise mumwe macho munoda ushinge kuti mupinde asi isusu taita inonzi domestic tourism tangobva padheni patangonanga makomo ari padhuze nesu patatenderera dzimwe nzvimbo dzisingamboshambadzwa ndisingaone patv ndo dzatiri ende nzvimbo idzodzo dzakanaka zvokuti advice anopa munhu wese usati waenda unana victoria falls kareba chinhu whatever kwaunoenda kana padhuze pako paine makomo imboitawo time unoona kuti munei makomo imomo akamira sei as long kana musingaeri kana muchiyera sana nangu ndimiwaridzi sisuka ndokungaita angokupai kavhiyu kacho kemativi. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Ticharamba tichiposta more content tichikurakidza dzimwe nzvimbo dzatinoenda tazoenda wanenge achiwisha kuda kuuya uzoona munongo inboxa